Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba nofumura noitama. Timu yangu ndipo mukitese katadzoka zvakare zviri kupisa na skimbo aiwa zviri kupisa tokupe timu yangu pasatapinda panyede nhasi zviri kupisa mangobayachi basa subscribe so that musare pane zvese zvingachitika zviri kupisa paSokoto TV anditi zvinopinda munyeda nhasi kunyaya netsa unozoti tikagona kunyatsomhanya chinhu tunoita mari yakareba mafi zvokuti unoona kuti zosiya kana kugadzira mafoni aya waakutongotsvaga mashow kuibhizinesi rine mari. I was in South Africa and ndakasangana nasponsor ari kuitira ja this lingana zvokuti I'm going to give you his number umboedza kutaura naye kuti unzwa kuti akazoti kudi because aita anotiisa ipapo musi wa7 December pashow yaja. Unonzwa kuti mufesi uyoyo show yaari unoita kuSouth Africa akabhadharwa 150,000 rands pa one show. And unoona isusu takanyatsoshanda chinhu chaizvo tinoita for mafollowers anenge ajaiwa kana kutodarika because isusu tunotora vese vekubhawa nevekuchechi combined. Saka unoona tikaita kana 2-3 years takanyatsopresa gear mushemushe vanhu vanotishaya kakuzimbabwe. Unozwa kuti tikagona kunyatsomhanya chinhu tunoita mari yakareba mafi zvokuti unoona kuti zosiya kana kugadzira mafoni aya waakutongotsvaga mashow kuibhizinesi rine mari. I was in South Africa and ndakasangana nasponsor ari kuitira ja this lingana zvokuti I'm going to give you his number umboedza kutaura naye kuti unzwa kuti akazoti kudi because aita anotiisa ipapo musi wa7 December pashow yaja. Unonzwa kuti mufesi uyoyo show yaari unoita kuSouth Africa akabhadharwa 150,000 rands pa one show. And unoona isusu takanyatsoshanda chinhu chaizvo tinoita for mafollowers anenge ajaiwa kana kutodarika because isusu tunotora vese vekubhawa nevekuchechi combined. Saka unoona tikaita kana 2-3 years takanyatsopresa gear mushemushe vanhu vanotishaya kakuzimbabwe. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba nofumura noitama.